ina hanikwanisi kuti nditi ndimubatsire kana ndiite sei, chandongoda inini mari yangu bheki. Musikana uyu ndini ndaitonyanya naye kazhinji kacho, saka paakatobva apa achiti ari kunzwa musoro ndini ndatori naye zvokutoti iye akanga akutoda kupomera inini kuti ndini ndatora mari. Kune chiitiko chatamhanyira kuDZ extension kuna sisi vatanzwa kuti vakatora kana kuti kukumbira nechemwoyo zvinhu zvevaridzi, saka tanzwa kuti tinyatsosvike tinzwe kuti zvakamira sei. Tangonzwa vanhu vakaungana, kune noise, kwangonzwi nevari kukwenya sajobho, kuri kuitika zvakasiyana siyana. Makasimba here makadenywa namama mushi ameno chingange chiri chokwadi here zviri kutaurika munharaunda? Ndofunga izwi renyu rinenge raita kure, mungagone here kutsanangurira kuti zvakafamba sei kuti zvizodai? Munengina wangu anga ari kubasa, saka zvanga ari kubasa anouya kumaofisandi, saka akatanga kurwara manhera acho, haana kudzokera kubasa. Saka ndakabva ndaenda kwaanoshandira kuenda musikana arwara, tikuziva kuti chii chaitika. Ndipo ndakaenda kuna mai waanoshandira, zvikanzi akatora chi, akatora mari. Ndakaenda kuzuru chinzi akatora mari. Saka izvi zvinhu zvakazvitanga angobva kubasa here kana kuti chii chakanyatsoitika? Mungagona here kupatsanangura ipapo? Abva kubasa, akatanga abva kubasa musi weSande manheru. Akatanga abva kubasa akazotanga manheru eSande acho. Pandanoudza medhemu wacho waishandira iwa, saka ndipo wakanditi handei kwandakaenda kunobatsirwa, tinozama kuti anobatsirwa sei, ndokuuya kwataita kuno. Saka zvaane mazuva mangani zvichidai? Zvaane 2 days achidai. Kutaura vari kutaura here? Makambovabvunza here vachitsanangura kuti aiwa ini ndiri kufungira kuti ndine zvandakaita zvingange zvichikonzera dambudziko rekukwenya kudai? Pakatanga pacho ndakagara pasi naye ndamubvunza kuti chii, wakaita sei? Haana kuda kutaura. Svikana nhasi haasi kutaura, ari kungokwenya seizvozvo zvachingobowa, achingokwenya kudai. Svikana nhasi haasati ataura kuti mari yacho akaisa pai. Saka ndakutokumbira kubatsirwa ndinzwa kuti tingabatsirike sei kuti akwanise kupora. Asi mimi mumbawo tinoziva kuti munhu kana ane mari ane zvinhu zvaanogona kutenga zvekushandisa kana kuti zvekudi. Hapanawo here zvinhu zvamakamboona kuti akatenga kana kuti ingave midziyo yekushandisa kana mbatya kana nhumbi dzekupfeka? Iye paakauya haana kana chaangoya nekabhegi kake, haana kana chaakatenga, kuti iye kusvika kwaakaita kuti andiudze kuti ndo zvaandaita, haana kukwanisa kuita se hapana chaakandiudza. Ndazvangopera zvakadaro. Ko ndaona pana baba vakagara kune cherutivi rwake, ndiba mukuru wake. Baba, hamuna here zvamakaonawo mainini vachitenga? Hapana. Ndikati zvekuti ndizive kuti akaba ndofunga ndanyatsokunzwai zvakanaka. Mati kuti munzwa kuti aba matozvidzwira panapa? Vazhinji vangade kuziva kuti kunoku mazouya sei, kunoku kumuzosvika kunoku? isi kuti tisvike kunoku kuda kwaamai vakabirwa vacho vanga aishandira, vaita sekunge vari kuuya kuita kunge tiri kutsvaga uko kuti tiita se tibatsirike paurwere hwauyu, asi tisikazivi kuti vanga vakauya kudhara kuti tizoita se kuzogadzirawo zvinhu zvavo. Tichaenda kuti tinononzwa kudivira amai vakabirwa. Kana tombonzwa akaba wacho ari kunzi akazviita, tinzwe kuti chingange chiri chokwadi here. Vatete makadii? Makadii kuvatete? Anonzi ani zita rake? Makadii kuvatete? Kanganisika, havasi kukwanisa kuti vange vachitaura. Regai timbonzwa kudivi revakabirwa vacho kuti vatitsanangure kuti zvakanyatsofamba sei, kana kuti mari kana kuti chii chakabiwa chacho, tinzwe kuti zvakamira sei.
Alice ndakashanda naye kwemwedzi yanga yakuvavarira kukwana 6. Mari in fact aishanda mushopu achitengesa mushopu, so mari takazodiscover madhesi ndo anda kukangana, but Friday yekuseriyo yatabve the other one ndo patakadiscover kuti mari iri kutorwa. Nyangwe zvazvo mashure taimboona kuti tunhu tunenge turi kuita sei, but zvazviri zvidiki. So pamari iyoyi ndo patakazoona cause pakabiwa 1.5. Mamine mari yemasales edhei iroro, then ane mari yandandakamuchengetesa yakwana kuita 500. Saka munoita zvekuhodhesa here kana kuti mune muchiita zvechi? Shop grocery shop ine zvese. Vanoda kuhodha vanohodha, vanotora ma11 vanotora ma11. Saka imi mukumuongorora hapana here zvimwe zvinhu zvamakasaspekta kana kuti makazosvika pakuzozviona kuti no panapa ndabirwa, makazozviona sei? Ndingati dhei iri ratakadiscover taitora stoko, then ndatombotaura naye kuti kana tachaisa ari suppose kuti pamari yandakaita sei ndakamubatisa. So dhei iroro akazongokurudza kuti musoro, ndobva aita sei, ndobva abuda. Pakusara tichiraunda zvinhu kubatanidza ndokuona kuti mari ndozviripo. Yacho yanga inayo ndakafona kuti ko mari, akati ndasiya ndaisa paipai because payaigara ini naye taipaziva. So kutarisa mari papasina mari ndopa ndakafona bheki ko mari zvikanzaiwa iripo, tarisisa izodi. Saka kunyatsouya kubasa kwake kubva ipapo haana kuzomboita sei kuuya kubasa. Then ndopa ndakaramba ndichitiraya kuda kutaura naye ndichiita wekubvunza toenda kupolisi here, aitochema misodzi dziwa dikita neropa. Handina mari yandakatora, kana mchida kuenda kupolisi endai ndinongodonorohwa zvangu, ndoroherwa mahara, mari handina. So ndakazongoramba ndichifungisisa ndikati kupolisi ndogona kuenda, but ndogona kufambira mahara kutobuda imwe mari pamusoro, mari yangu isingadzoke bheki because marambiro acho aiita angari serious. Ndopa ndakazongodirect kuona someone kuya kunoko. Saka mauya kunoku zvakafamba sei? Mungagona here kutsanangurira vatariri vakatarisa kuti mauya kunoku makauya rini? Last week here, ndine zuro here, zvekare zvakanzi kudii mauya kunoku pamakabatsirwa? Kunoku ndauya kunoku ndakasvika ndakasvitsa nyaya yangu zvikanzi nyaya tazvinzwa mari yakabiwa, mari hapana payakachengetwa. Asi kunoku hatingoti munhu enda neizvi unoita so munhu. Imbodzokerai kuvashandi venyu, vana venyu, everyone ane access kumari dzenyu, munobvunza kuti hapana here akakwanisa kubata mari kana kuita sei. So ndakamboita saizvozvo, ndobva ndadzokera, ndobva ndanovhunza, hapana aidaira, hapana aibvuma, vanhu vese vaingoti aiwa. So ndagutsikana kuti kumba hakuna munhu ari kubvuma kubasa, hakuna munhu ari kubvuma. Ndakadzoka bheki last Tuesday. Ndopa ndakazosvika vakati kana mazvipira mada nemwoyo wenyu wese kuti tigadzire munhu akatora mari mumuone mega mumuzive, tokugadzirai. Ndogadzira kwazvakaitwa. Then ndobva ndaenda kumba. Nezuro manheru ndopa ndakazoona Alisa akusvika nemukoma wake vachiti akurwara akudi. So ini ndakangosuspekta kuti since ndine nyaya dzangu naye ndizvozvi ndo result yakuita sei yakubuda. Ndakangoti aiwa mangwana todzokera kwandinodi, kwandoziva kwandinombonobatsirwa, tingonzwa kuti chii chiri kuitika pamwana. Ndokudzoka kwataita pano. Handiti saka maona achikwenya ndobva madzoka kuno. Saka apa nezvamakarasikirwa izvi pane here zvamakaongorora mukaona kuti mwana uyu anenge ainga kuspenda? Because kazhinji vamwe vanhu vanoti vakaba lifestyle inobva yachinja. Hapana here zvimwewo zvamaiona kuti uyu musikana anenge atichinjei? Semunhu akauyawo kubasa achibva kumusha, taingoti maybe pay yake ndo iri kumuvandudza, but kakupfekawo kakachinjawo, chero mafuta ekuzorawo takamuziva achizora vaseline anga kutokwanisa kutengawo mafuta ari nani. Then kana tunhu twechisikana kuti anga kungotuitawo, even foni yakauya asina anga anayo,
but netime yaangagara pabasa taingoti munhu ari kushanda ari kuita sei, ari kuziva zvaaruta nemari dzake. Ndo zvandingagone kutaura. Hey, saka imimi semunhu akabirwa imimi mauya naye panapa, muri kunzwawo sei pakuti mutaurirane nemhuri zvamauya naye kuno munhu agadzirwa? Tanzwa zvinzi panapa kana munhu achinga aita sezvamakaitirwa izvizvi kuti mubate mbavha yenyu panenge paakuda muripo, manga mayanana here nevemhuri kuti muchizoona kana kuti zviri kubva imimi pakati pemoyo ine ndimaishanda naye ndimakatsvaga mbavha, muri kutarisira kuita sei? Maibata mbavha yenyu muzuva ranhasi? Panyaya yezviri kudiwa pano, kozi tichitarisa kumashure ndichiri kushandidzana na tiri munhu andaitora semwana wangu, hapana chandaidya inini kana kuri kwekuti dhei iroro ndaswera pabasa ndakadya pizza Alisa aidya pizza, zvisinei nekuti ndadya mapisi mangani, ndakadya chicken ini. Munhu andaichengeta wandaibatsira zvekutodaro zvekutoti chero ndichiona kuti ndiye munhu akanibira ndiri kurwadziwa ndiri kubatikana, so kuti ndingomuti okay ndazvinzwa famba zvako. Ininiwo panapa ndotori nemari yandakatobvisa kuti zvisvike stage yamuri kuona handina kungozviitirwa, ndakatobvisawo something. Saka kana vaine macharges avo avanoita kuti munhu abatsirwe zviri kwavari ngavachajani, wotauranawo nehama dzake whoever anomubatsira. Inini ipapo handipo, chandiri kuda kurikavha mari yangu chete, zvekuti achabatsirwa sei achaita sei ndingatonyebe zvangu, handina mabatsiriro. Kozi ndandakamutora nemwoyo wese, ndakamuda ndakamuita mwana, ndaitomuchengeta semwana, handina kumbobvira ndamutora semushandi zvekuti chero akanzi akutaura makamubvunza kuti ndine dhei ripi randakamutadzira chii. Munhu munoziva munhu kana ushandirwa nemunhu unomuita rafu, unomuharesa, unoita sei, chero pauri kuona kuti ndiri wrong unomuita pfitseke. But inini mwana uyu ndaikwanisa kutoti chero takasimudzana sei ndaidzoka bheki ndomuti sorry mwanangu pabasa, munhu unomboshatirwa so ndaimubata semwana wangu just like zvanongoita vana vangu kumba, ndo mabatira ndaita mwana uyu. Anomboita pfungwa yekumuti mushandi, kwandiri yaitori mama mwana, handizivi kuti moyo wake wakazoipira papi kana kufurirwa kana handichazivi. Saka kana paine zviri kudiwawo vanongofesawo izvozvo. Ini ndakatoita pati yangu, ndakabvisa mari pano kuti zvisvike pazvasvikapo, ende munhu wekuti ndakapiwa chance before ndatoya pano, ndakataura naye nguva refu, ndichizodzoka kuno ndichinzi ndai munotaurana, ndakataura naye nguva refu but akaramba kurizina. Saka handizivi kuti ndingamubatsire sei. Musikana uyu ndini ndaitonyanya naye kazhinji kacho, saka paakatobva apa achiti ari kunzwa musoro ndini ndatori naye zvekutoti iye akanga akutoda kupomera inini kuti ndini ndatora mari, ndo zvimwe zvinhu zvikundirwadza izvozvo. Saka ndimama kutobatwa nemuzi kutonzi ndini ndatora mari. Ndingangotsanangura muchidimbu nekuti nguva yacho ndoyatisina. Vanhu panapa vanouya vane matambudziko akafanana newaya sekutaura kwamaita kuti mune zvimwe zvamakamboona, izvi zvinhu zvinongoitika panapa almost every day. Sevava vauya nhasi ava vakauya panapa last Tuesday, asi tinototi zvakatononoka nenyaya yekuti munhu wacho anenge achimboramba achida kumbozvitawo semunhu akangwara. Saka pavakauya last Tuesday vakabatsirwa naBishop panapa vachichema kuti takabirwa. Saka nhasi tatozoonawo vachitopinda kuti vadzoka nemunhu wavo akavabira, asi zvatotora time nekuti zvimwe mumwe andoti kuna kuti ngogadzirirwa ipapo otonzi naBishop gara panapa manje anoita sei, manje anosvika zveshuwa achisvika. Saka ndo maitikiro azvinoita panapa, zvinhu zvinotongoitika every day. Isusu hatichatombozvivhunduke bhozi, zvinhu zvatinongoona almost every day. Alright, vazhinji vangade kuziva kuti apa chakabiwa chii, nekuti tiringotaura kuti vakabirwa pakatorwa zvinhu. Mungagone here kuziva kuti chii chakabiwa? Akaba hembe here, akaba magrosari here, imari here, chii chakabiwa? Musikana uyu akabira amai vakagarapo mari inokwana kuita 1500 USD, ndo mari yaakatora. Saka amai ava vakambobvunzana, unoti panapa Bishop vanototi indai munobvunzana, kana paine aramba munhu wese ati handina kuba mozodzoka moita sei. Saka ndofunga vakanobvunzawo semunhu akabirwa pakashayikirwawo mari pacho,
ivo vakati hapana atora mari, saka vakazongouyawo panapa bishop vakatamba nawo dzasho. Saka zvinhu kana zvadai so kana makuzosunungura amai vandaona vachikwenya zvinotora mwaka wakadii kuti vazosunungura? Izvozvi kana vaine zvinhu zvavo zvakakwana semari inodiwa pano, bishop wedu anoda mari. Kana waba ungobeusiwa uchienda, vane mari yavo unofanira kubhadhara panapa mushure mekunge vadzosera munhu wakabira mari yake. Imimi mine muchifungira wenyu munhu ina ndigadzira masi. Nawe manje payment or joint. Jozi mimi makandituka. Makandita payment. Taropa macheko kuchifamba ngechako. Manje. Mari iri kupi? Aisa mari. Ayana. Oyo ngani ndebe. Aisa mari. Bangadzorera mari yakaba. Ndiri. Nyange kuti nganitora mari yakaba. Ini zvagara mari ndagara ndotoida futi. Wozaindituka ndita benzi. Ngwabachandibata. Muromo wako usina mutemo nemateo ndowandiri kuda kwa. Vakakuti kudini? Ngandituka kuti zvainza kunyeba. Munhu andai kuti vaifungira munhu asiri. Zvobva zvabata munhu wawo manje wanoshanda naye. Ndiri. Munhu waifungira saka ipapo chatazana sei. Vakava neaim yavachiti ndinenge vana rigadzire munhu ndogadzira mari. Zvobva zvabata kumunhu vanotrasta iye mari. Is that my case? Vakatuka kuti ndende zvakunyeba ensona. Then ndezvakunyeba akasaka vainge pa. Otherwise ngatondikwidze BP ngavadzingevisa vatobuda. Because inenika wakati ndinonyeba kai. Saka shoko ramunaro kuna vanhu kana kuti kumbavha kana kuti kuna vanhu vabirwa shoko ramunoti baistereki ndiwane basa. Ibaistereki ndiwane basa